nyaya yekutuya kudaigadziseeza mumusha vanewo zvako kuti pane maredare zvizoitwa kutaura kudaro ndi mukome saka kune mhuri yakamatamanadzo moses akanirwa matombo nachiko kamaniwamira sei ni ndiri mukwasha kwavari waripo aripo ndakanetsana nemudayidzisa order haane matatu order ngamudzimisa mafoni ngachirira ndakava nenguva refu ndichinetsana nemudzimai kusvikira patakazosvika pakuzonetsana ndobva ndaona kuti pazvasvika apa pazvichandipi rugariro rwakanaka saka ndakati zvakanaka nemudzimai tiparadzane saka ndo pakanyanya kunetsa zvasvika kuti tisvike kuno kudararama chichanetsa munoda kuti mambo akurambanise here munoda chii chanetsa chii chakanyanya kuitika ndechekuti mudzimai wangu ndiri kushanda kuHarare ndakabva kuHarare ndichiuya kumba paweekend ndopandakasvikawo ndikati chiregai ndivatewo zvese nemudzimai wangu ndopandakaona mudzimai wangu aine gawi aine kakaita mukosi muchiunu akasungwa muchiunu ndikati ndamubvunza kuti ko ichi chii chiri kubatsirei chiri kushandei handina kuwana mhinduro kusvika pari zvinhu zvandisati ndatowana mhinduro izvi zvandiri kutaura izvi zvane almost kuma 3 years nanhasi handisati ndawana mhinduro izvinhu ndo zvimwe zvezvinhu zvakanyanya kuita kuti tinyanye kunetsana kuuyawo kusafamba zvakanaka kwemari ndaitsvaga mari pamwe pacho nzoti mari yandatsvaga yataunganidza yarasika handisisina mari kuuya futi kuti patapedzisira kunyanya kunetsana nepainge iri nyaya yemari takatengesa mombe tikatengesa fodya ndobva ndavashedza ndikati chiuyai kuno kuHarare ndaona stand ndokubva wauya kuHarare ndikati chiendai nehanzvadzi yangu iyi munoratidzwa pane stand iri kutengeswa yacho mubva mabvisa mari yamiinayo ini ndozosara ndichipedzisa semunhu anga ari kubasa akaenda ikoko haana kuita saizvozvozvo stand vakaiona ndobva ataurira hanzvadzi yangu kuti ndakudzoka kuna baba diwa haana kudzoka kwandiri akabva angu aenda kwaakaenda handina kuzoziva ende nanhasi mari iyoyo haina kudzokera handina kuzomboinzwa nezvayo kana kuiona mari iyoyo stand handina zobhadhara ndakazotengawo papa mukana iyoyo wanga watopfuura ndakazotsvagawo kwaatowo kumwavo saka chauri kuda rubatsiro ndezvo urungotitaurira nyaya hausi kuda kutaura kuti rubatsiro rwada kuti dare rikubatsire nderwei watitaura zviri kuitika right inini pari zvinhu izvi ndiri kuona kuti nemudzimai hatichakwanisi kugarisana uri kutaura kuti patinoda kuti dare rikubatsirei ndopatinoda kuti ujekese kuti unoda kuti dare rikubatsire nechii uri kuti mukadzi wako uri kufungidzira kuti ane zvinokunetsa here kana kuti ane chiwanhu chiripo here anokuroya here ifambi here chii chauda kuti basa dare rijekese nekuti uri kutitaura kuti mari hadzisi kubatika kosi wakasungwa wakamuona akasungwa zvawakamuona akasungwa mboro yako haitamiri here kana kuti chii ikoko kwese handina dambudziko dambudziko rangu parava ndepekuti
hatisi kuwirirana, hatisi kunzwanana. Mumba medu macho takatotadza kutonzwanana. Hamusi kuchaita bonde mese? Hatisi. Ini ndakatyawo kuti ndingaramba ndichiri munhu asi kundiudza kuti Gawiri nderi ndoramba ndichingo. But harina kukukwadza Gawiri? Ndakangotya kuti ndisati ndakuwara nditogara ndarekedza. Asi wakatombotona? Handina kubva pandakazviona. Waregera kutona? Handina kubva ndazomboona. Ndibvunze ndirushaya kuti wapindire chii? Amene wadari ngatibatsiranei. Kuti tiwapire kuti tinzwe kuti wakapindire chii nekuti ari kutaura nyaya dzake. Kamambe ichokwadi zvaari kutaura izvi hazvisingunzwisisika, asi chichemo chake ndiri kuona kuti zvaakazosiya mukadzi kana uchabata ucharwata naye aone akasungirirwa. Gawiri ruwanga rufunga kuti inyoka here pamwe chii, rinogona kunge paine zvimwe zvakashanda akadini. Saka ndozvinoda kuti uzvionekwa, zvaakuonekwa ndozvadaidzana naTezvara zvauda kuonekwa pamwe chete zvaane mweya futi mukati. Kana kuti mudzimai wacho achitaura Tezvara wachinzwawo kuti mudzimai wacho ataure kuti zvanga zviri zvei. Abudisa nyaya 1. Changamire ndikuona sokuti murume uyu ari kuda kuti aone nzira yekuramba naye mukadzi arambire pamberi pedare. Handisi kuona zvekuti zvaari kunyatsotaura zvacho zvino ari kutaura maproblems emumba, but nyaya ndeyekuramba mukadzi. Pane akasunga. Ini ndinoda kuti ite mubvunzo kuna baba ivavo vari kuti vakaona Gawi muchiuno memudzimai, wakaenda kuseri kwechuru kana ukaenda kwawaenda wakanzwa kuti Gawiri harina charinokanganisa murudo mavo, harina charinokanganisa kana panyama dzake, anoendera mberi nekurara nemudzimai wake sezvo aita kudhara. Nomubvunza nomubvunza. Ndinoda kubvunza futi. Mune vana vangani? Ne4. Mune vana 4. Vane makore mangani muchigara mese? Kubva 2007. 17 years. Kusvika izvi nezvi. Changamire ndikuona Vakachangamira. Ini ndikuona kuti baba havasi kuda kujekesa nyaya yavo, vari kutaura nyaya yavo wakawanda. Chiri pavari chaipo chaipo. Nyaya yavo vari kuti mudzimai wavo Gawiri wavakaona naro vari kufungidzira kuti mushonga uroi. Ivo vari kuhwanda kududza manje. Saka vari kuita zvekudzvenga. Gawiri kodei baba avo zvavakutaura zvirikuzika, asi nhau yanetsa mumba mavo ndeyekuti baba avo kuti wabvunze mai avo kuti mai vagone kutsanangudza mafambiro okuti Gawi dziri zosvika muchiuno havasi kukwanisa, mari kuti yaenda kupi havasi kukwanisa. Saka wati zviri nani Tezvara wakauya tikapiwa sango pamwe zvingatijekera. Iyo iri kutaurwa Tezvara. Taedza kuti dare ringakujekeserei nekuti haana kunge anyatsoti dzwa. Saka dare tati ringakujekesereiwo kuti nhunha dzake dziri papi, nekuti kune vamwe vasinganyatsogona kutsanangudza vaine nhunha dzavainadzo. Asi manzwisisa kuti wani ari kutaradza kuti mari hadzisi kubatika mumusha. Aine fungidziro kuti mukadzi kuzondotsvaga Gawi akuita zvemishonga, nekuti kana achitaura kuti mari dzinongorasika, mari unomupa mari kuti enda undoite zvakati haandoiti. Zvese izvozvo zvinoratidza kuti pane dambudziko riripo, ndo rauya kuti ringe richibatsirwa pamberi pamambo.
ndingapomukana kune mwana ataurewo kuti ndizvo here kutaurwa kumurume wake kuti akasanganawo nazvo here vachizwanana. Pamusoro ini zviri kutaurwa nababa ndaane 8 years ndichiramba baba avo vachiita zviri kumagirlfriends, vanoshanda mabasa asi mari havandipi. Ndini murimi wefodya, ndinoita zvakawanda ndichitengesa zvinhu zvangu. Baba avo vakangoenda vanodhiraivha makombi, vakadhiraivha kombi yavo havasiyi munhu wavatoona anenge akutogutsikana naye. Akasi kekutanga vanototi pese ndinotouya kutokumbirawo kuti vabereki ndozviri kuita chi murume. Ndakatomboya ndikati ndinokoma ndatambura nababa avo, vakati aivadzokera kumba kwani kwako. Kechipiri ndaenda kuHarare, ndakasvika kuHarare kune girlfriend, ndakatoratidzwa nemuridzi wepawaishanda. Ndokwa ndakaratidzwa kunzi imi muri kuti ndimi mai mukome, tina mai mukome vatinoziva. Saka ini ndandaenda chida unobhadhara mari yechi, takatengesa mombe tinobhadhare mari yesitendi yawangu ataura. Ndakasvika pamba paye zvikanzi isati kuzivi papari paboarding school paChrist, zvikanzi isati tambiri vanhu vatisingazivi pano. Ndikati ndini mai mukome. Pana aindiziva akandigamuchira, vakadaidza mwana vakati mwana huya uone kuti ndiwo mai vako ivi. Ini ndikabuda mwana akandiona akati ndiwo mai vangu. Wakati zvino mukadzi vatinoona pana paamburi aye. Tapedza ipo ndakapiwa makiyi ndikaenda kumba kwavanogara. Muridzi wechikoro mukadzi wacho akauya akati mai muye kuofisi, baba watira kuwadzinga basa nekuti hatichazivi kuti mukadzi wavo chaichei ndeupi. Saka ini ndakawanzwa kurwadziwa nenyaya yekuti mwana wangu anga achikutanga form 1 handina kukwanisa. Ndakauya kumba ndakaremerwa zvekuti mari iya yawanga wanditi ndiende ndinobhadhara, ini imari yangu yefodya. Baba vanenge vachishanda kuHarare, ini ndinorima fodya. Ndarima fodya ndinochiita kuti mari kana taita zvinhu zvedu tobatanidza pamwe chete. Saka ndakatadza kuwasira mari nenyaya yekuona kuti kune girlfriend raitouya richitofonera vachibuda mumba usiku baba vachienda ikoko. Ndikavabvunza kuti baba tadiwa zvamuri kurwara, imi muri kuti muri kurwara taane 3 years muchiti muri kurwara. Zvikanzi mai tadiwa, inini ndine mishonga yandiri kuenda kunopa baba yekuti baba wane kenza, saka handikwanisi kunge ndichisangana newe. Ndakagutsikanawo ndikati pamwe ndo zviripo sezvo baba vari kudii vari kurwara. Wazoendayo baba ava wadaidzwa nemukadzi, ndikati baba watadiwa muri kudzima kunzi baba Ruthi. Makunzi baba waRuthi sei imi mamuchitaura kuti satikwanisi kusangana nenyaya yekuti inini ndiri kutya kuti ndinotanga ndazemenwa kuti handina here chirwere chegomarara. Saka ndo pawakabva watanga kuita zvinhu zvavo izvozvo, mukadzi wavo vachivafonera achidii vakunditi buda mumba enda kubva panapa handichakudi. Ndikati munogoti hamuchandidi, tangai mandipa gupuro kuti munotaura vabereki vangu pakwedu hakusvikiki kungoti ndauya ndanzi handichadii. Ndo zvaakangonditi ibva. Mukoma wakatondifonera wakati nei hanzvadzi chii. Ndikati ndo zviri kuno mukoma. Zvikanzi aiwa hamurambani ikoko, uyai tigadzirisane kumba. Ndakasvika kumba ndikataura nyaya yangu ndikati nemurume uyu hatina bonde, iro rinorara rechi4. Ndaigutsikana achindinyepera. Saka mari handina kumusiyira, ndoya ndakabhadharira vana maschool fees, ndikatenga zvinhu zvekutengesa nenyaya yekuti anga asingandipi mari yaenda kumukadzi yeye. Haasi mukadzi waniba, anga aine vakadzi. amene twasiyirira basi pateda undototora saka gawi riri muchiuno nderei? Pamusori zviri zvegawi baba vantu, kana muchikwanisa here kutsvagiridza kuti pondiona kuti ndakambosungirira gawi here. Handina chinhu chandakamboisa panyama yangu chokuti chinoshanda chakashata, handina. Inyaya yekuti wangu wakungonzvenga wakuziva kuti iwo wane mukadzi wadi wanaye. Wangauda kutotsvaga kuti mukadzi uyu pamwe anogona kuzoonekwa aine chikombe, but handina. Kubva pese ipo kusvika zvino handina murume wandinaye. Handina chinhu chandakamboisa muchirume. I think umboenda kuna chini pakutovabatsira, asi nyaya yavo iri pachena kuti kuti pamwe agutsikana kuti mai avo vakachena, hawana zvavainazvo, havana gawi, havana chiya. But ifungidziro yake kuti akutsvaga nzvimbo chinhu chekuti arambe mukadzi wake, itsvagurungudzo dzekuti arambe mukadzi wake abve pamusha. But regai timutaure nhau yemusha kuti
kana dei ukarambana nemukadzi wako, mukadzi haabvi pamusha, iwewo ndo unotuta woenda kwaunodii, kwaunoenda, nekuti musha ndewake. Mazuva anaya mutemo haubvumiri zvekuti kuti hanzi unomurapa kuti ibva pamusha. Saka usafurirwe uchiti uramba nemukadzi wako kuti uzotore musha. Hakuna musha waunotora, matare anowaprotecta. Kachangamire ndaida kumbobatsirawo murume uyu. Kana wada mhuri hauserepudziwo mudzimai wako ujaya. Kubva pakutaura kwese kwaita murume uyu, hapana nyaya ine musoro inoratidza kuti angarambana nemhuri yake. Dai kuri kufunga kwangu, kana kuseri kwechuru vangangoenda zvavo, but hakuna chiripo. Nyaya iripo ndeyekuti uyo akuwana pressure kubva kumukadzi waanaye mai Ruth, vaakumutaurira manje kuti wakati iwe mukadzi hauchadi, achikuitei. Ndo nyaya yamumanikidza kuti auye mudare ramambo kuti azvichenure kuna mai Ruth achiputsa musha wake. Usaputsa musha nenyaya yekuroora. Kana uri murume chaiye, itabarika nekuti chiwanhu chinotendera. Vakomana vemakombi ava handioni paine nyaya yekuti une kodzero yekuenda kuseri kwechura. Hapana nyaya yekuenda kuseri kwechura. Handinoyo baba vavava kuti zvirikutaurwa namai waikuzvibvumirana nazvo ine kana kuti vari kuzviramba. Itori nyaya yekuti inototaurwa munomwe ichibva yatopera. Changamire. Nyaya iri kutaurwa yemudzimai ina handina mudzimai. Nyaya yaakutaura yekuti akauya akaona mukuru webasa, tine nhamba dzavo, munogona kuvafonerawo. Nyaya yaari kutsanangura yeGawi ari kuramba, but ini ndakaona nemaziso, ndonogara naye futi. Dai kwakuri kunzi at least dai akandinyepera hake kuti Gawiri ndiri mudumbu mangu muri kurwadza, zvazvakandiita kuti izvozvi akuramba zvinhu zvandakaona. ndo zvatoti ngavaende kuseri kwechuru, endai kuseri kwechuru, then modzoka tindoonzwa kuti Gawiri rakamira sei, so that ave nekujekera. Inini ndinofunga kuti pandaida kuziva chikonzero cheGawi pakatodarika, because dzava 4 years. Ndichingobvunza pese pataita darika naana tezvara wangu anondipupurira. Tichida kuziva kuti Gawiri nderei. Tatibvunza kuti unode chii, nekuti nyaya yako wataura haisi kubuda pachena. Tikabvunza kuti unoda chii kuti dare riri kubatsire papi, paunoda kuti dare riri kubatsire, uri kuda kuti zveGawi zvakatopfepera, izvo zveyo zvakatopera, saka unoda kuti dare riri kubatsire papi. Ndimbobvunza Changamire, iwe Timothy, pachezvako mukadzi wako aramba iri kurambwa newe muri kwenyu kunze. 1 2 akakutaurira kuti unouya pamberi pamambo uchiramba mukadzi ndiani? 2 3 ngei wadaidza nanababa nanani wese pamberi pamambo? Chanyanya kunetsa chii kuti uyozotara zvakadaro pamberi pamambo pasina? Maakutomuendera mberi, ngavatanga atitaura chaari kuda kuti dare rimubatsire, nekuti maakutomutaurira. Chazosvitsa kuti tisvike kunoku inyaya yekuti tagara kumba taonesana naNatezvara. Natezvara akanditi nyaya yako iyi yakuda kuti mutipe zvinhu zvedu. In fact ndakaendako ndichida kuti Natezvara handisi kuona kumberi. Ndobva wati zvatakuita panapa ndezvekuti chitipa zvinhu zvedu roora. Ndobva tabvisa roora rese rorabviswa. Ndakatuma muzukuru, ndobva roora
tabvisa mombe ndobva tavasarira. Ndakanga ndisisina mari, kwasarira nhumbi dzababa nedzamai. Pandakatsvaga nhumbi dziya dzamai nedzababa kuti tichinowapa muzukuru, ndakatuma futi muzukuru chiendesa futi zvinhu zvakatarwa naNatezvara zvezvi. Ivo wakabva wanoramba kutambira zvinhu zvezvi. Ndo pasakisa chachepo kuti tidzoke tisvike mudare ramambo. Pane nyaya wakaramba wachiti chii? Ipapo handichansu ndinogona kuzotsanangura nepasipo muzukuru wacho arimo munomu. Chekutanga iwe unoda mukadzi wako here? Nokuda kwaizvozvo Changamire kwete handichakwanisi kugara naye. Kwezvipi zvacho zvawataura zvegawiniyo? Because wakuchitaura apa wakuchazochipinda munyaya. That's why tataura kuti varume mamuri kugesa. Itatozva kuti haisi nyaya, pane nyaya iripo yatinoda kuti asvike. Nyaya iripo yekuti wanaTezvara wakaramba kutambira chii? Mbatya. Asi chikonzero chavo chekusatambira ndechei? Number 2, iwewe mukadzi uno uchikumuda here? Kwete. Hauchadi mukadzi. Mbatya uchinadzo here dzekuti dzanaTezvara? Zviripo. Koima naTezvara munorambirei kutambira zvinhu zvamune mabuku? Mukwasha mukuyuka unodyiwa wewe. Pamusoro weChangamire. Ndatoda kuti nditange kutsanangura ndisati apuma mukana kune mukwamba nemwana. Ndauchipedzera pakati. Ndauti chokwadi ane nguva tiedza kugadzisa imba yewana zvichindonetsa. Saka uyu mukwambo aiti akauya aisvikira kumba kwavo kwaberekwa mukadzi wasingasviki achidzokera. Zvakazosvika mwedzi watabva muna December dzakaita mazuva anokwana aita 3 ari kumba kwavo. Kwakuchizodzika kune mukadzi akasvika kunonetsana naye, kwakumutaka nemubhadha akakwara nedemo rikazoburowa akapisa imba. Ndopakazotorwa hanzvadzi yangu achiendeswa kuna Samukuru kuti wamuseparatana vachizouya kureva nyaya yokumba kwedu kuti ndozvaita wana. Saka vachisvika kumba havana kutaura kuti uyu wakwara, vongoti wana wanetsana. Saka pakazodzokera Samukuru kumba tati agandisare tigara nedare rangu kuti toita sei tizosvike tichiona zvinhu zvacho zvadi zvapiswa. Ndopakazouya foni chimiro chiri kunogwa muroora akwara. Saka kuti tigare tingogara pasi akakwara kuda sazviti zvadi kuti atanga anorapwa. Ndobva tati aiwa ngachienda anodini anorapwe awana kubatsirwa kuti nozi pana papatimwa nedemo muruoko neziso negumbo zvakazvimba. Ndobva auya kuti anorapwa. Kunorapwa kweyo ndobva vamurambira vanzi hazviite makwarira waita yakuda police report. Ndobva yaendwa kumapurisa papiwa tsamba yekuti kunobatsirwa. Ndopakazotorwa mukwambo wangu akanogara Sondo neMande Chipiri. Ndobva aenda kukoti. Ndobva azodzi enda munogarisana zvakanaka mozodzoka musi 22 January. Saka wadaro uyu mwana apedza kurapwa kwese kumba haana kuchatenderwa kunogara kwaTezvara wakati mukova wangu ndinokiya. Kuti imba yakapiswa mawindo akadhindwa achiputsika mawindo frame nekuku nanhasi izvo zvakaita uyo anozodzima kuzopindamo angasingaita kudika anopamba ipapo kusvikira nezvirimwa zvake zvinosanganisira fodya iripo haina ari kutarira nechibage chemumunda. Saka zvadaro ndipo akazouya chichida kuda kunorowa vakuda kunzvenga kuti kuda kunzvenga kana kuti kuda kuedza kuda kuuya kuti tione kuyanana. Ndobva tavatendera tanga ri November vatata November zviite kuti wakwasha muwe. Ndobva wazouya musi wa 5 December wakwasha vane mbudzi dzemasungiro nemombe dzedanga. Ndobva mukwasha uyu haana kuuya kwakaTezvara nemumwe watise wangoti wari kuti muzukuru gozi Samukuru wacho watinoziva anonzi wamaoko ndiwo wakatopa runhare wachitaura kwanditi sekuru tiri kuuya semazuva ese matauro atinoita. Ndobva ndachironga nevamwe kuti aiwa uya isununguka isvika ikumba hawana kuuya ipapo. Kwabva kwaya muzukuru vachibva wasvika pamba vatawatambira zvakanaka. Tawatambira kudaro baba wakabva wati ndine rwendo ndikungosiya uyu ndiachaita mukwasha ndiachaita zvese. Ndobva waenda
ndopakazosvika soko rekuti mukwacha ani handichada mukadzi tauraya waripo kuti mukadzi handichada wape gupu rake kati chirudzi hati gupu rinopiwa nemuridzi were ndonga munhu ndiani waitambidza munhu wake ndobva taurapo ndobva zvapfuura zvakadaro saka zvadaro takambozvitambira semhuri kati chimiro ichi gaitidi ndiende kunochinzwa kune dare kwamama ndikatouya ndikaisawo ripoti yangu panapo musi wa20 chizopiwa rekuzuva nemusi wa10 kusvika nhasi tazoyazopiwa zuva ranhasi iri nyaya yemukwambo wangu iyoyo saka zvadaro mwana uyu tinaye kumba pekugara hana ari kutogara kumba kwedu kumba ngwashati achada mukadzi tazogara kuti tichapindura titaure nevavo wakauya wacho nezvipo zvati tianzwanani asi chimwe chakazonya kuti ndizosvikawo kuti ndiisewo nyaya mudare munhu pane zvakauya nazvo zvosanganisa mombe dzo zvekuti mombe dziunzi nemwana ndedzangu dzandakatenga nekuri mafoji dzakazobviswawo kuti dzeroora saka sikazivi kuti ipapo zvinoita here kuti uyu azviroora handiti iripo ichapinda kusanganawo hayo ipapo tozoibata pairi kupinda zvaya mati iri kupinda handiti tomboita iripo hati mazoni kuti nhau iripo sekutaura kwamai kwamboitwa naye kuti ari kuda kuti arambane nemukadzi wake pamberi pamama tadasandapedza ipapo saka zvadaro wana tezvara wakazouya ini ndisingazizivi kuti kune hwenu kuuya maitira toita nguva dzose foni inotofonwa nasamukuru samukuru wangu haana kundifonera andisofona kuti tiri kuuya tezvara kana kuti wakwasha sakuna kuna nike samukuru anofambise nyaya kana wakuya saka haana kunditaurira kuti wakuya ndazomunzwa vanhu vatoti vanhu vatouya voposiya zvikati iri iro rakai rinoda kuunganidza vanhu voukama zvotambirwa saka hatikwanisi kutambira nhangu atitoitwa ndisekuru wandava kumirira usingatogoni kutosimuka zvakafanana nemunhu ari muchipatapatya nezvinhu chimiro chiripo ka ngawadzokere tochipiwa zuva ratinoungana zvinhu zvouya nokuti ikoko hakuna munhu ariko ndo madzokero akaita nokuti papasina vanhu vanga varipo dare redu rinotambira paukama hwedu papasina vanga varipo saka kozoita zuva repiri inobva tazochisumuka kubva kubasa ngati gaindonyadzonzwisa kuti isoko rakafamba sei zvisina kusvika kwandiri kuti vanhu vapedze mafuta kuuya kunoti tava nezvinhu chii chaitika soko harina kusvika pausha kuti zvinosvike kwandiri then zuva remangwana vakazochiuya manje vanzi tauya kuzosiya wana nokuti pakutakana kwakaita wana wakanzi havasi kukwande vari kuramba mai wavo vari kuda baba akauya ndovari kuti muzukuru ndobva ndati hatikwanise kuti titambire wana ndiri kuda samukuru auye nababa wewana wachisiya wana kumukadzi wavo wachitaurirana kuti zvikusiya wana dzokerai navo kati ndo masoko andakataura kuti vana wakwasha wadi vadzokere musha handiti une musha inawo saka unotiza pamusha sei handina kupinza musha ndakatouya ndapora ndikati ndauya kuzoshanda fodya yangu nechibage changu zvakanzi hatikwanisi kukugamuchira dzokera kumba kwenu nani navatezvara wanga uchigara patezvara here ini ndine kwandaigara kumunda ndokune imba yako ndokune imba yangu saka inini semawiri andaida kuita ndandiri kuti ndouya hangu ndichigara kana pasamukuru kana pavo ndichirima ndichigadzirisa zvirimwa zvangu zvakanzi haukwanisi kushanda zvinhu zvako kumba ndo kwakapiswa dzimba hakusina dzimba hakuna dzimba dzakapiswa bedroom rakatodedenywa mawindo zvekuti mvura inogona kutona ichipinda mumba asi mutongori nezvinhu vanguda handisikiziva kuti mukwasha ndianyoresa samoni rachii iri kuti chii samoni nekuti nhau dzati dzakukatana saka tibodai yerikwasha
kana yatezvara kana iwe watezvara wakabhanga hanzi yaitigadzirise zvinetswa zvinetswa zvokuti arambe mukadzi ndo zvacho zvatiri kuda kuti tinzwisise nyaya dzavo kuti dare ringavabatsire sei, but ndichinzwa inini nyaya ichiri kumakotsi handiti saka daita tazviziva kudhara kuti nyaya iri kumakotsi iri kumajistrate court handiti hatitenderwi kuti tiibate kusvika yapera kumajistrate court. ine chiri kundishamisa ndikuti uyu murume uyu ndiye akapisa imba, ndiye akadzinga mukadzi, ndiye akareza someone kuunza mukadzi wacho kudai. Ane pressure yamainini ari kutiko ari kuti haasi kuona here pari kuti akamira sei. Ane pressure yamainini wari kuti dzinga maiguru pamusha ndo zviripo, asi sinzi nyaya iri kumakotsi nekuti ndo pane nyaya hatikwanisi kuti tipe any other judgment kusvika nyaya yadi yapera, asi yatezvara yepfuma handiti yenyu ndepfuma, yatezvara yepfuma inopinda nekuti ngeyepfuma, asi yawo iyi maproblems awo nekuti ndokwairi nyaya pamusoro yechangamiri yakaenda kumatare ndeassault nekupisa, asi nyaya iri kutaurwa neuye kurambana nemukadzi haisi kumatare. Zvese zviri kumatare, nekuti zvese kupisa, kudzinga munhu pamba, kuramba handiti, saka iri kumatare kumajistrate court. Uye zvakare dare rinoi rarirambanisiwa, asi rinototonga kuti vanhu vagare zvakanaka, but nyaya dzake ndichiona pane nyaya chaipo chaipo ari kuda kuti atore judgment yatinezenge taita munomu oenda nayo manje uku achindoti inini ndakaonekwa kuti handina ndakatora mukadzi uyu pamberi pani pamwamo. Ndo zvaari kuda kuti tichidi tiite, saka dare riri kuti aiwa isusu ngaitange yapera uko yozodzoka tozokwenenzvera munenge masarira, nekuti iri kuonekwa iyo yekurambana, yekupisa, yekutema, zvese izvozvo hapachisina rudo, uye zvese zvaari kutaura zvekuti ndakaona makawi, zvese izvozvo zviri kuenda kuti hapasina rudo, saka nekudzinga mukadzi pamusha. Ngatisimukei nyaya yedu tozoiona after 22 kana yapera uko mozouya motaura zvimwe zvamungazotaure. Hatingazoti even ikoko muhamataura nesharing of property, musha haufaniri kutorerwa musha, chibva waramba kutorerwa musha, kana matozoeka unozodzoka tochizotonga yemusha kuti haufaniri kutorerwa musha. Kana aine mukadzi wake waainaye wechipiri wanototanga umwe musha pacho, but uyo ndewako nemhuri yako, ngaazvizive izvozvo kuti musha hautorwi, kana ikoko vanokuprotect hautorwi musha handiti. Pane chivimba changamiri, pane foji ndozvatirikutaura nguva, but yanzi 22 nhasi ndi 17 Monday next week. Tamira andoza kuti zvake ndakakubvunza imimi mati makaramba pfuma muna November, muna akazouya muna December kwegore raperera 2024 December watapa zvepfuma kuya kwayakaita pandakati wadzokeri ivhiki rapera pasere mwaka uno manje hapasina kuungana kwevanhu akarumhanyisa uko angadzingirira nyaya dzake. Right, ngatipinde panext ine masamona ndii